My violence mngwaziwe. Pageto paita violence mama. Ari kupisa stiletto. Ndozoti apa vanoshanda musikana. Hai toziva. Uri kuzviunderstanda zvinhu zvandikutaura. But hai kana kutya. Usambotya kumudzimai wangu. Ndinopedza masports. Andika. Apa roda chi action. Anenge kutyira stereki. Ehe. Kana Kanoda varume kamwana. Come on. Ehe, good kanika. Yo ito action. Zvinongwara uchita sei? Uchidaro. Uchita sei? Usafuse. Kanika. Andi. Pageto paita violence mama. Ari kupisa stiletto. My violence. My vibe. Ndavaona pamusi. Musi. Musi. My violence. My vibe. What a nice name. Okay. Inini hangu ndozvipisa. Andika. But aimbode unyebera kuti kana wanaka iwe. Naye wachisi chako hakuchitora zvepo. Musikana anoita kusakana mumba chemhani. Saka ngwati manje. Okay, ndikanyeka ngokudii. Achikuda ke. Kuti uite breakdown. Haya, zvobuda, zvobuda. Wokuramba. Awo, zvanaka, ramba. Aiwo, chazoitenga mabhiswa, handizvo. Hai, chadzoka. My violence mngwaziwe. Pageto paita violence mama. Ari kupisa stiletto. Pageto paita violence mama. Ari kupisa stiletto. Tamuka. Ndaita kuipunhura mvura mwana. Arega nayo mvura. Ndaingambotadza. Unoziva ndakanzwa munyengetero wako musi wesvondo. Ukati Mwari ndingagara here gore ndiri ndega. Kuchechika. Mwanangu. Exactly ndakanamata zvechokwadi. Unopunzika mwanangu. Haiwa wakanyengetera mwanangu. Sure. Zvakanyasa kunondirwadza munoziva ndikati mwana uyu, mwana uyu, mwana uyu. Asi kana ndatambura mutoro yacho yanyanya ndichingonamata vedu handidairwi ndakaita seiko. Unomboita uchitsanya uchiuya ndokubatsira kutsanya mwanangu. Handiti? Ndiri prayer warrior zva. Amaita basa imama gasha Ndiri 7 prayer warrior musingatsike pano. Uchindiona kudai ungandirerusa kudai. But pamunamato chete. Nditori soja chairo. Aiwa mune mandibatsira shuwa indanzwa ndatambura unoziva kudai ndakasvika svika kudai kushaikana. Ngochana anonditarisawo kana kuroorwa. Gore kupera. Inini mwanangu handichambonyanyi kugara. Ndikuda kune mitsi mitsanyo yevamwe vationamata nayo yandinayo. Zvakanaka maita basa. Nhasi matitsika 7 months. Matitsika. Alright mwanangu. Alright. Violence mama. Ari kupisa stiletto. Ndokufanira mwanangu. My violence. My vibe. Ndavaona pamusi. Musi. Musi. My violence. My vibe. Ndavaona pamusi. Musi. Musi. Pageto paita violence mama. Ari kupisa stiletto. Pageto paita violence. Ndipo mai madzanga. Ndara. Wow. Handisi kupinda. Mai wakana ndikutoda tumvura twacho itotu. Ya. Ko mazano mukuita sei? Tiripo pano ababhuku. Ha? Kungogara. Okay. Ko mudhara. Ko makabva mapaza chikwere chehuku munoda tichiita sei? Asi hamuchachengeta huku? Aiwa. Ndachakaita chikwere ichi. Makaita nyoka. Saka vakomana kwabva vachipaza vachirova nyoka imomo. Okay. Saka ndakadzishifta huku. Bedhuru? Bhedhuru. Ko huku dzakugara mubhedhuru ngemunhu sei? We mudhara unopenge. Mudhara. Ko mazuva ano mukumboziva zvandakuita. Mazuva ano ndikuita madrama. Munhu akangogara patv zvinodhama zvoitwa newe. Saka zvosekesa. Makamona zvanoita here? Then ndikasvika kudai. Ndikadai. Ndikadai. Nombotamisira sele kudai. Ini kugona. Ko zvekuita madrama zvopengesa. Varaita handichagara. Ndikaenda. Aiwa kana mosara muchimweni. Mastatement manyowani ekutengesa nawo huku aya. Anove mavheji vanoti mavheji mavheji mavheji. Kana kuno kumasamusa anenge achingodedzera kuti masamusa. Masamusa. Saka huku. Mdara. Mdara. Vai. Ndoda kupupura chokwadi kudai so. Haimbosiri huku yedu bai. Ihuku yenyu mudhara. Ndaiva mabhosvo. Huku yangu hazva huku. Kumamboitora peiko huku yacho? Huku dzangu dzakafa dzese. Yatorwa mubedroom. Manje vamabhosvo vakukudzai. Panapa biwe chii? Mhofu vakagadzira musha wavo. Inzwa hako sahwira iwe. Ini ndadhaka nehuku. Kudhakwa nekudya nyama yehuku. Ndosaka ndakutodzigarisa mubedroom hadzo kuti dzitandaro. Ndadhakwa nenyama yehuku. Enda kudya nyama. Kana tikatomama dzabroira. Hazina mazino. Mazino aora. Mazino. Tatomama dzabroira nadzo. Mari mombe waenda wakadai. Vamabhosvo. Pedzera nene mhuri yenyu. Huku munodya nyangoma. Enda munodya huku. Zvakureme. Zvarembe. Mdara musadaro. Kwaisiwa pajongwe. Mdara musadaro. Watoba sheshe zviri nani. Ndava pajongwe. Kumonge mo. Ndokwa chibiri huku yechitema tema ini. Jongwe kumonge mo. Mdara. Ngwa chibiri tema. Ndapari mdara. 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 Mdara une munhu akufofo mdara. Mdara une munhu akufofo. Aiwa achamuka. Angori kutika chete handika. Achaita simba hake. Ibhatiri raenda palow. Arikuda chaja. Charge sei kuti atoona aita power. Mdara musadaro. Ibhatiri low chete sahwira. Haasi kumira parinaya. Mdara achamuka here uyu. My violence, my fight. Ndavaona pamoswa, moswa, moswa.